Right, vadiwa vatariri zita ndoitwa Chirinda Chakudzwa wekunhinde. Murungotuona apa tiri, murikutuona sekuru vatinavo. Vazhinji tinoziva kuti munenge mine mubvunzo, munenge mine hurukuro, munenge mine nyaya dzakawanda dzekutaura. Asi nhasi tangoti regai timbouya timbokurukura nasekuru kangu wakadiki diki, nekuti zvataonawo panapa kwacho vakawandirwa. Saka toda kuti tivasiye vashandi. Sekuru, makasimba? Ndakasimba hangu baba. Riri sei basa? Basa riri ndane chaizvo. Sekuru, regai titange kupinda muhurukuro yedu. Takambouya tikaita hurukuro neni pakutanga payapa. Makatitsanangurira zvamakatitsanangurira zvakawanda zvisingaiti. Asi takazenge takuwana vanhu vakazenge vachibvunza kuti toda kuti tiuye kwasekuru, toda kuti tisvike kwasekuru, tinoda nhamba, tinoda kuti tifambe sei. Chimbotitsanangurirai muchidimbu kuti zvakamira sei baba takabva kuno paya. Vanhu vari kuwanda chaizvo. Vamwe vari kubva kunze kwenyika, vamwe vakatobva Namibia, vamwe vakabva kuGhana, vamwe vakabva kuKenya Nairobi, vamwe kuAustralia, vamwe kuAsia, vamwe vari kufona vachiti tinobva kuEurope. Saka vanhu tinoti wawandisa ndokuti ukaona dzimwe nyika dzakuuya kuriwa kuti vari munharaunda nemi waguta. Mavabikira vakaguta. Takavabikira vakaguta, vari kuita mari dzavo panapa. Vari kubva nemamonaki ane mari vachienda kundosapota mhuri dzavo. Saka ndakutoita hafu hurumende, dai hurumende yatondibatsirawo kuti itondipawo zvimwewo zvinhu zvokuti kana tani yechibage kana matani mairi, nekuti handingarege kutambira vanhu vachiuya ndichivabatsira bandikuti ndiko kuumba nyika. Vanhu kana vachiuya vachibatsirwa vachienda ndiko kuti Zimbabwe. Ndopana ndichada kuzobvunza ipapa kuti neuwandu hwamuri kutaura sekuru, muri kuzvigona sei pakufidha, nekuti inenge yamhuri yenyu? Kana tasvika pano tamhuri yenyu. Chokwadi, mhuri iri kuwanda pano. Mazuva nogona kana kupa vanhu chikafu vanosvika 40 kana 50, asi kuti vanenge vachiuya kundobatsirwa ivo vachitengawo. Asi hurumende ngaionewo kuti uyu munhu ari kutibatsira, zvaari kutibatsira toonawo zvokuita. Ndaada kutoendesa chichemo kuna MP Sanyatwa Chido kuti mbouyewo mboswere uri pano uone zviri pano. Handi kuti imhoshaba kufara ndekuti kunga tiri pamwe chete nevamwe. Hapasi pachipatara pane pokuti pane murwere ari kuda kufa, asi kubatsirana tiri wapenyu takasimba. Pano takasimba pano. Hapana akaonda, takakora tese. Zvinoratidza kuti vanhu vari kudya, vari kuguta. Vatariri sekuru vari kubvunza sekuru hamusi kubatika. Ndo zvaita kuti chokwadi. Foni yangu iri kunetsa kubatika, hazvirevo kuti yakafa. Nditori nefoni yekutoti kana yaticha haiteeri. Asi nekuti vanhu vanenge vakandiwandira nguva yekuti ndindochere mushonga, ndichiombera vadzimu wangu nekubatsirawo vamwe vari kuda kuenda kure kure, ndiri kubva ndawandirwa nebasa. Ndikada kuti ndiite concentrate nefoni, ndaakumisa basa. Vamwe vanhu vane mazuva akawanda vari pano, vada kugadzira zvinhu zvavo zvipere zviende. Foni ndinayo, haina kufa, nhamba ndidzodzo hadzina kuchinja. Saka vazukuru vanoita sei manje? Vanoda kubatsirika kazhinji ngavatonyore iri WhatsApp message. Asi usanyore vakatarisira kupindurwa panguva iyoyo. Unogona kupindurwa after 2 kana 3 hours. Pononga ndaonawo mukana, ndaakumhanya nemachats, uku ndikuchera mushonga, uku ndiri kuitawo zvimwe. Handikuregerere ibai, kunonoka bedzi kwekuti vanhu vakawandisa. Ndinokudai mese. So apa ndanzwa sekuru mataura nyaya yemari. Kuti vanhu vari kubva nemamonaki. Hakuna here vamwe vari kuuya vane matambudziko asiri kuda mari? Akawandisa. Vamwe vari kuuya vari kurwara, vamwe vari kukarara nemudzimu, vamwe vari kurwara nepfungwa, vamwe vari kurwara nesiki, vamwe vane makumbo, vamwe vane kenza. Tiri kutsanzira zvakadaro mishonga tiri kuchera. Zvichitofamba. Ukaona mumwe munhu akudza hama yake kuti hende ikura kuti iye akarapiwa akapona. Kopa mizera apa. Ndambonzwa taenda pamhepo mamuchitaura nyaya yekuti mimwe mizera yandiri kuona panapa haina kumira mushe. Chimboti tsanangurirai mbichana zvakamira sei? Mizera mizhinji yacho yo iri kuuya, mimwe yacho handisi kuifarira, ndinozoguma ndakuidzosera. Nekuti mwana ane makore 16 hauyi kuna chiremba kooromba, nekuda kwekuti achine mukana wekuti ashande ariritire upenyu hwake. Kubva pa16 years kundosvika pa50 pane makore ari 34 ari musango achisenza, haafaniri kuromba munhu iye. Mazero tinotarisira kuromba zvekuti ndore zveupfumi zvemari kubvawo pa30 years zvichikwira. Zvinooneka kuti munhu uya munhu mukuru akambobata chino nechino, zvinhu zvichidini zvichiramba. Zvinongabva kuti une 16 years wakanga wambosenza kupi uchiona kuoma kweupenyu baba namai vachiri mumba, apa pamwe uchiri pachikoro. Saka zviri kuratidza kuti vana vadiki vakuda upfumi huri nyore, havachadi kusevenza. Vakuda kushanda, vana vadiki havachadi kusevenza. Saka tiri kukurudzira kuti kubasa, no zvekuromba uri mudiki, kubasa usenzere hurumende.
tiri ipapo sekuru panyaya yevana vadika vanyaya yemabasa iyi toti auya mwana ane 21 years wamataurawo arikuda kubatsirwa kuti nzira yake kuti awane basa ichene zvisinei nekuromba mukati, munomubatsira sei? Ndiwo wandinokurudzira iwawo. Ndinomupawo unonzi Muchena Ndebvu, ogeza oendawo kohodha zvinhu achitengesa. MuZimbabwe hamuchatarisiri kunzi ndakapedza form 4 ndoda kuita nesi, ndoda kuita ticha, ndoda kuita musoja. Nokuti kuri kutorwa maticha ikoko unotosvika kuri kutofladha. Kuwanda hakuna kushata, mabasa aiwanika kare, population yewanhu iri shoma. Iye zvino population yewanhu yawandisa. Iwewe unofana kuzvifunga uchizviitira basa remaoko ako. Ukandorima, takapiwa lendi naMugabe, takapiwa mafertilizer naMnangagwa tiri kupiwa nembeu, unoendawo kourima uchitengesa, watopa basa. Ukapinda mumunda, ukapinda mugadheni watopa basa. Ukaendawo kofudza mombe kumapadhoki watopa basa. Zvino ukandomirira kuti ndichaona rehurumende chete, unosvika kuri kuapply maticha kwakatofladha nekuwanda. Saka handikutambire, ndinokutambira zvakachenjera, ndichikudzinga zvakachenjera. Ayo, tinotenda sekuru muzora nhasi hatina zvizhinji zvatinoda kutaura nezvazvo. Tangoti tiuye vatariri vaone kuti zveshuwa sekuru variko, nekuti tange tanzwa nekunzi sekuru havasi kubatika. Saka vadiwa vatariri muri kuvaona sekuru, tangouya pano kuti mungoona kuti varipo. Regai tinzwe kuti vana mukumaparadzai havana kuneta here? Aiwa, havasati vanetaba. Havana kutoneta vana mukumaparadzai. April ndikutoenda kotora mumwe mishonga kuGhana, uya wokuisa homwe uya uyu. Unenge uchifamba uchiita kuti mari dziite kunowane mabhizinesi. Ndikudzokera kotora muna April muno. Havasi kuneta, basa riri kufamba zvakanaka. Aiwa, tinotenda sekuru. Saka pamunenge muri kuGhana apa vazukuru vanosara vachibatsira. Aiwa, nenda kwadikiriki ndichidzoka kutokwira ndege chete. Momba matoenda. Zvinodawo kumbodadisa kuti n'anga dziri kukwira ndege, nekuti makare kare chinhu chinonzi n'anga chinhu changa chakashoreka muupenyu. Vainzi n'anga haigezi, n'anga haipfeki, n'anga haioneki semunhu, n'anga haina kudzidza. Zvino dzemazuva ano dzine technology. Wana sekuru story vanogona kutinya mafoni kana kukwira bhazi kana kukwira ndege. Kunzi une shavi hazvirevi kuti hausisiri munhu panyika pano. Pfungwa dzako iwewe ndo dzinenge dzakadhakwa. Aiwa, tinotenda. Tichida kunopendera chirongwa sekuru. Takanzwa chikamu chatadarika ichi muchitaura nyaya yekuti mune zvirongwa zvamunoita, mune maprojects amunoita. Zviri kufamba sei nekuwandirwa kwamakaita mazuva ano? Maproject angu ari kufamba zvakanaka. Christmas yakasvika ndine 1600 huku. Dzemabrera. Tapedza izvozvo zvino ndine matoki akawanda zvisingaiti. Ndakatanga ndichapa mazita kusvikira ndapedza mazita, handichazivi kuti ndoita sei. Ndine huku dzechiwanhu dzakawanda, mombe, kurima takarima, mvura yakazona. Aiwa, dambudziko hatina, zvinhu zvese zviri kufamba. Ndakaisa washandi wangu vanondimanejera zvinhu, ndichienda kochera mushonga uku, washandi wachishanda nehuku. Aiwa, zviri kufamba zvakanaka. Tinoti kambani iri kukura kunge pambare. Mashoko enyu ekupedzisira sekuru tionekana nemi, nekuti tiri kuona kuti basa ramuinaro muzuva ranhasi rakakura ende vari kuda kubatsirwa vakati wandei. Saka toda kuti tipe mukana, tinozodzoka zvekare muchikamu chinotevera pamunenge matisunungukei pani. Vanhu veZimbabwe ngavasununguke kuuya kwasekuru story. Asi ukanga uri kuuya kwasekuru story, ziva kuti uchateedza mutemo uchapiwa mukasejari kangu. Ukarega kuteedza mutemo uchaita kunge uri kufambira mahara. Hapana pasina mutemo, kana mumuti mune mutemo ukasabatira unodonha. Usanakirwe nekuti ndiri kundoenda kwasekuru story kokuti ndiite kamariba. Kamari kowaita ikoko enda waite zvimwe zvinhu, kwete koswera mubhawa sevamwe vanhu handiri kuziva hangu. Ngatiitei zvinhu tiine pfungwa dzekutsvaga upenyu neraramo ramangwana. Eyo, sekuru tinoda kutendai. Regai tikusiyei mubatsire vazukuru vatiri kuona vakazara pano. Tinosangana zvekare muchikamu chinotevera. Thank you very much.